ndakapinda mumba kuti ndimutsvaire ndobva ndatora vana vangu vese ndobva ndavaisa pasi pemuzhanje kureva kuti mugedhi mangu kachika kadiki kacho kachiombera maoko kanova nhasi kasisipi kakatisiya kachiombera maoko kuti motati tuchimba vamunandagwa muri uchi vamunandagwa muri uchi vakauya ndakavawanikidza inini siri zvekudzwa nemunhu vachipoya mupanda vachidzoka vane mwana asina kupfeka ndakati sei gogo ndandanorasa marara kandichitsvaira mumba paipa ndobva ndavawanikidza vakabata mwana zvikanzi ndamugezesa ndaona kuti ari kutsva nababa we ava tatanitsana nababa ava taigara chingodaisowo vandirova kudaisowo tasungisana kudaisowo vandirova kudaisowo tasungisana mushure mekunge ndasangana navo gogo pakati perodhi vatiudza kuti wazviona here kuti ndiri mukuru kaenda kamurume kako nandichingokumbirawo kuti kana pane masvikiro anoona negrasi yandione jekerere ndibude patv ndikukumbirisa Mangari ndianiko pamusoro yemazishi angu ini ndine nhau yangu yakadai ndine gogo vangu ava mbuya Teri vanogara kuseri kwemba yedu isi ndogara kuseri ndogara dzimba dzekanzuru ndinogara kugadzema saka zvakaitika ndezvekuti ini ndakati rega ndipinde mumba ndiite tara ndisumudze mubhedha nditsange kutsvaira mumba kuti tara ndouiteiko nditsvaire mumba ndakapinda mumba kuti ndimutsvaire ndobva ndatora vana vangu vese ndobva ndavaisa pasi pemuzhanje kureva kuti mugedhi mangu ndavaisa pasi pemuzhanje ndakavasiya vachitamba vachika kadiki kacho kachiombera maoko kanova nhasi kasisipi kakatisiya kachiombera maoko kuti motati tuchimba vamunandagwa muri uchi vamunandagwa muri uchi ndobva ndapinda mumba vanonyaradzana vega vega vana vangu ndobva ndapinda mumba ndobva ndatanga kutsvaira bva ndatora marara ndinorasa panze ndakadzoka ndichisanganidzana nagogo mbuya Teri vapoya vabura mupanda unonzi mupanda watakaisa wehuswa vabora vachibva kumba kwavo vane mwana wangu vakamubata asina kupfeka ndobva ndabvunza kuti gogo sei mwana wangu asina kupfeka kudasvika ndamugezesa ndakati mamugezesirei mwana wangu maudzani ini ndachita tara mumba svika ndaona kuti ari kutsva saka ndamugezesa ndakati maudza ani ndiyo nhau yangu badzi yandinayo yekutora mwana wangu zvisina mvumo vonomugezesa vapedza kumugezesa vakamupa maheu akandeke kutanga pavakamubake kutanga vasati vamubake chipiri kacho nokuzviwaira mai ndekutanga ndinomubvunza unga ndinokumbira kuti ndibvunze ndodawo mwedzi nezuva nenguva nekuti mupanda ndakaona last year kana ndozviguru rino here kana kuti ndizviguru rapera ndizvanokuda mudzi wangu kaikatika rini nyaya iyi nhau iyi kana ndisingakanganise ini yakaitika mamanzi ndo anengatadza kuziva kunyatsonzwisisa mazuva acho kuti asi kana ndisingakanganise yakaitika muna rega ndidzokere kumashure pavakagezesa mwana pavakagezesa mwana kekutanga vasati vamugezesa kechipiri apa vakagezesa kekutanga ndakatovarambidza kuti mazviitirei handina kuzvifarira kechitu akazogezwa rini kechitu akazogezeswa apapera ndofunga mamanzi kana 2 months kana 3 months ndisingakanganisa because tatatoenda gogo makagezesa ri mwana uyu ndoda kangudzo mwedzi wacho handina ndoda ngoda kuti zuva mwedzi wacho nezuva hatichina basa neizvozvo basi vana mwana makagezesa mwana handina kumugezesa mwana wake pamba pangu pano mupandi takavhara mupandi mwana wake anigara pasi akambaira hadi handina nguva yekunotora mwana wake kumugeza danga ndipa mhosva yechikomana chidiki chaanondisira kuti ndakachigezesa kwete mucheche anabvira ndamutora kumugeza iwo wari kuti akagezwa ndo handina kubvira ndamutora kumugeza mwana wavakagezesa uyu ndauya netuvana tunotaura turi panze vakamuba netumwe tuvana
kane 8 years karipo panze ndauya nako, kane 5 years ndauya nako panze, kane 3 years ndauya imimi nyaya yamauya nayo iyi yakaitika rini imami yekuti avakagezesa mwana ava zvakaitika rini? Iyi yakaitika kana sikakanganise ndokumbira bapinda mundibatsiro ipapo handisi kurangarira mwana wacho akatoshaya. Takati singatozivi kuti zvinoda kumhangariwa kwamambo. Akagezeswa akamuona igezeswa ndiani? Vakauya ndakavawanikidza inini siri zvekudzwa nemunhu vachipoya mupanda vachidzoka vane mwana asina kupfeka. Ndakati sei gogo ndanorasa marara kana ndichitsvaira mumba paipa. Ndobva ndavawanikidza vakabata mwana zvikanzi ndamugezesa ndaona kuti ari kutsva. Vauzani ipapo? Ndikaudza vatezvara vangu vanova vari kudandi. Ndova ndakafonera pafoni vakati mudzoserei mwana yeye vanomugezesa futi vamugezesa chii. Ndakatobvunza kuti mvura yacho gogo maisa kupi zvikanzi ndarasa. Ndakati ndinoziva sei chamadya chamamudyisa chacho kuti mamudyisa chii. Panguva iyoyo panga pasina vamwe vanhu padhuze? Panguva iyoyo panga pasina vamwe padhuze, asi vana vavakatora varipo vanokwanisa kutaura, vana vadiki ndimunoziva. Vaivatora vachienda kupi? Vaitora imba iyi tinogara 3 rooms mambo wangu. Aiwa ndati vaivatora vachiendepi? Mati vakatora mwana hwani ukaenda unogezesa ka? Hwani mwana vakatora. Saka vamwe vana kuvatora vakatora hwani? Vakatora hwani mwana. Asi vakamutora ane vamwe vana. But zvekunogezeswa vakavati zvekunogezeswa vazvizivika vana bozi vakasara. Vakauya naye asina kupfeka. Ndobva vatsanangura ivo gogo vakamubata mwana uyu mucheche asati ashaya. Vakatsanangura ndakavabvunza sei mwana wangu asina kupfeka zvikanzi ndamugezesa ndaona kuti ari kutsva. Gogo. Mwana wewe makati wamakambata here. Ndisotomboziva zvakutaura zvese hapana chandomboziva kana hwani. Mpanda ndakavhara kudhara. Mwana ane wiki ndamucherera. Ndakavhara kare mpanda kare kana mukatosvika kuzwa kuti wakatoora. Kare mwana akandambobvira ndamubata. Handingobvira ndamubata. Ava vari kutoti munhu pane mwana wanosimbosiyirwa ndo vari kutora nezvake. Vari mwana wakasimbosira. Saka uyu noma musingabata asi umwoyo wawo maizera. Kadiki ari kuchipatara ndina ndakasara nako. Kadiki chikomana uyu aigara namai vake. Vakomana akaenda kuchikoro, mwana kacho kaenda kuchikoro tineka mukadiki. Auya kuti mwana achibva kuchikoro utora nanombi yake woenda kumba kwavo. Uyu mudiki uyu handambobvira ndamubata kana kumugezesa handina. Handina. Mpanda wakavhariwa kudhara. Aiwa ipapa ndinoparamba nekuti ndaiva kuchipatara pavari kutaura. Zvinokwanisa kupindurwa nababa kuti vakasira. Ndaiva kuchipatara 7 days kusvika mwana uyu ashaya achibudisa matumbu panze. Mwana uyu akashaya ndina wiki. Ndaviga mwana uyu saka zvekuti 7 days ndakasara naye handizvizivi baba wangu, handizvizivi mambo wangu bosi ndaiva kuGeneral Hospital. Mwana wakagara naye achiti wenyu vari kutanga gara naye. Chaisara pamba. Mwana. Naye baba. Abiyake akauya udi. Mune mwana wangosira gogo. Yeah, I'm sorry. Chokwadi nini pakurwara kwaita mwana uyu mudiki. Ndinezwa hwani. Ndakati aiwa gogo chimbondisira ndichida kunokumbira kunana mai group pamhiri peroti ndichida kuti ndiwane kusiya kuti nguva dzichinji ndaiti mhanya ndinoatenda kuchipatara. Saka mwana uyu vamweni kuti nesa panyaya yenyu ka yekunzi kwaya vakagezesa mwana ava vari kuti kwai ndakavaona vakabata mwana woti futi vana vakavaona kupi muchiti vakatora mwana hwani vakaenda naye vamwe vana vosara kana vainomugezesa vakanomugezesa vari tuka. Pamusoro mambo wangu. Saka vana vanenge vachitaura kuti kudii? Ndakavabvunza ini mushure momwe ndaona mwana asina kupfeka mambo wangu. Ndobva ndavabvunza kuti ko mwana mamukumurirei ndobva ndamugezesa. Ndapika nebhaibheri pekutanga nditambi nejehovha nditambi nemimama. Hembe dzake vanga vakabata mumaoko. Ndobva vandipa mwana ndobva ndatsanangura kuti mamugezeserei vaudza ani kuti muri kugezesa mwana. Alright. Ambuya. Ndoda kuti tifambirana handitika. Kunze kwandaita inini handiti. Matimi papenyu pakafawa nemupanda magano mupanda ndizvo. Right. Then imi mwana wenyu angane vamwe vana vanga chitamba nawo ndizvo. Imi muri mumba muchita basa ndizvo. Then mai avanhu vapinda nepampanda vavhura mpanda vapinda vatsva mwana vadzokera naye. Pakapinda kwauya kubva kaonekwa na mwana vadzokera naye.
imi basa kana mai abakudzoka wakabara mwana ndozvamukutaura ndopamwakazovabvunza ndopandakavabvunza kangotifambirana ndopane chokwadi Nimakazovaona pai ava mai. ndakavaona vakupinda kuti vamupanda vakudzorera mwana asina kupfeka vakabata maoko ndobva ndavabvunza kuti ndaona kuti ari kutsva saka ndamugezesa ndakati mamuona kumuri kumupanda wenyu kumamuona kunoku madi kupinda nekugedhi nokuti vakaita zvekupoya kubhureka madi kupinda nekugedhi uku Vanhu vakuru vaivepo izvozvo zvichiitika ndivana nani? panga pasina munhu mukuru ndaiva ndega nevana pavakavatora vana vaivepo vana vadiki vaivepo kana 8 years kana 5 years nekane 3 years nekao kakashaya kandakabva kuiga kaiva negore 4 months. Yeah. ndivarume venyu ka ichokwadi mambo musi wakaitika zvinhu makavaudzera ichokwadi ndakavaudza musi uyoyo natezvara venyu makavaudza futi atezvara vangu hatina kuvaudza musi iwowo makavaudza pekutanga takazovaudza nekufamba kwenguva saka mimi kufunga kwenyu mimi muchiuya kwekubana pfungwa dzenyu dziri papi chabyabozi kauyazoza kugeza wamwana mungaiti atiboti akagezeswa orit pamusoro imambo wangu inini panga pane nyaya yangu ndepekuti mwana uyu vakapihwa nani mvumo yekumugezesa handinambobvira ndazotaura navo futi nezvinhau yekuti makagezesa kana kunetsana navo handina ipapo asi ndakaenda nemwana ndine makadhi ake ari panapa ndine max-ray ake kuchipatara ngatitika ina zvinhu zvamataura ngatiti mwana atowana mwana adona ari kumudura atadza kumuka ndosvika ndomuudza ini vanhu vonzwa ndina musungudzi ingava mhosva yekuti ndasungudze mwana pamusoro emambo wangu iyo yekusungudza mwana inenge isiri mhosva asi kugezesa imhosva nai muchangamiri shamwari pakanzi mwana agezeswa namai avo wakaendawo kunovabvunza here mai avo ini handina kuda kunovabvunza asi ndakazotora nyaya yangu ndikana kuchimbira kuna sabhuku pamusira kuti nyaya sabhuku chiitiko chakadai chimunotitangirawo sei nekuti ndabvunza mudzimai wangu akatiti mbuya ndaona kuenda kusangana navo vachidzorera kati kounotendera munhu sei munomboti aukama here kana kuti ndisawira wako here inini mwana wangu chaiye haana kodzero yekugezeswa nambuya wamusingazivi ika ndakabata foni ndakataurira mubereki akati aiwa varamwirei saka ndikabva ndati mwana wangu achiri kuyamwa handingagoni kuramwira kana kudii nekuti handina chatati ndaona asi ndikaona chandidaiona asi makaenda kwasabhuku here chaitika ndakaudza sabhuku ndikati chiitiko kaka ndo zvandiri kubvunza kanai kaka sabhuku nyindeni ndingorimo pazvakaitika mai vagezesa makaudza sabhuku ndakaudza sabhuku sabhuku akati kudii nyaya vakati nyaya iyi ndaita mudiki pariri vanhu vamukutara nyaya ihombe ndinotonga dzimwe dzekungonetsana kwenyu kuno kana zvemamhinda asi inyo ndakwamambo kana uda kuenda kwamambo unouya kunozokudhaireka kuti unofambisa sei nyaya saka maane nguva yakadii mabva kwasabhuku kunga pane 3 weeks mwana anga achirwarwa saka angoti mbofamba ini mwana sezvo ari kurwara tichingoenda kumaprofiti aiwa isukura paripo wakaudzwa nemukadzi kuti mwana agezeswa ndirini pane 2 months tanga tisati aenda kumusha takaenda December kumusha iwewe kwasabhuku wakazoenda zvirini mushure munge mukadzi akuudzwa kuti mwana agezeswa ndakatomboita semasvomo ndisati ndaenda kuna repota ndichitoti nyaya dzedu tingadzita sei ndakatanga kuudza mubereki akati muramwire ndakati aiwa isingatirwisa nekuti mwana wedu kana arwara tinorapisa nekuti tikangomhanya kudisinotirega nehati totsvaga maadvice saka sabhuku pamakavaudza akavadana here maya havana kuvadana vatakaura akangoti imimi tanga mangoita muchirapisa mwana then nyaya yakwamambo tichaita sola nyaya iri kunetsera pakuti mwana ari kunzi akawanikwa akudzorerwa pamupanda pasiri pageti pauri pauswa mwana akagezeswa ndopakatanga kurwara mwana akatanga kuita chinonzi ndereka chokudai akazvimba ndopatakatanga kufamba pakati musaende kuchipatara pakangoenda kuchipatara tiri mwana hamusi kudzoka nawo saka takatora nguva yakati rebei nokuti akamboita sekuti anga akuita zviri navo ndobva zvatangidza zvakare anga kugomera asi pamupanda iwo wanga uswa hwakangodai asi zvekuti mai avo vari kuramba kuti kwai ndambobata mwana wemuri kuzvinzwa here pamusoro iswa ndoda kuutsanangurawo akanda kekutanga kavakamutora jehovha vanobudisa zvinhu zvavo vega hatisi kuvati vane zvavakaita kumwana asi tiri kutaura mhosva yatiri kuvapa ndeyekuti vakatora mwana zvisina mvumo yedu vakanogezesa vakapa chikafu kechipiri ndakarwara mambo wangu
ndobva ndaona kuti handisi kukwanisa kufamba pari zvino nababa we ava tatanetsana nababa ava taigara chingodai so vandirova kudai so tasungisana kudai so vandirova kudai so tasungisana mushure mekunge tasangana navo gogo pakati perodhi vatidza kuti wazviona here kuti ndiri mukuru kaenda kamurume kako ndaigara ndichiti ndikadai so torovana tikadai so saka nguva iye baba vanga vasipo panguva yechi2 yavakazotora mwana kechi2 vakandiona ndichifamba ndakabata chimupanda chechi ndada kubuda ndobva ndatsanangugadzeni ndobva pamusoro emambo wangu ndobva ndatsanangura kuti ndikuenda kuchipatara ndikunorapiwa zvikanzi ko vana wavasirani ndakochekera dhoo ndichadzoka ndina simba kana rekubereka mwana ndakafamba bva ndakumbira mazvimushikashika ndobva vandisvitsa pakanzuru pachipatara chekanzuru apa ndobva ndaburuka bva ndabayiwa majekiseni ndakabva ndadzoka kumba ndichidzoka kumba ndiri murodhi ndichifamba mumota mai vangu vakabva vandifonera vekuchakare zvikanzi hanzi nambuya tiri mwana ari kuchema handina zvakawanda zvandakavapindura asi mumwoyo ndakanesekana kuti vasiyirwa nani ndakaudza ndasiya ndakochekera dhoo vakasvika futi vakatora mwana iyewo vatora mwana iye vakagezesa vapedza kugezesa vakamupa chikafu ipo ndakasvika achigomera ndikati kogogo manzinani mutore mwana zvikanzi ndamunzwa achichema ndanzwa tsitsi anga achichema apa achigomera vachimupuruzira apa mambo wangu ndopa vaimupuruzira saka pfungwa dzangu dzakada kufunga kuti vanga vachimupuruzira chimwe naye ndakasvika akazviba maso achichema ndakati pamwe kuchema kwaaita ndaita se ndamusiya ndakatasa panga kachekeka so apa paka pavaimupuruzira zvakaitika rini kuti zvinhu izvi ndinganyepa kuti nemazuva zvine mazuva atoona ka problem yamuinayo imimi zvamuda kutiitisa panapa zvinhu zvakaitika amene hamutoziviwo nemuwo kuti ndirini ende munoita zvinhu zvenyu kwamunoita ikoko muna kuno kumusina humbowo wezvinhu zvacho kuti zvakafamba sei pamakaonawo izvo zvaadai so makaenda futi kwasabhuku handina kuziva zvese izvozvo saka isusu kunoku manje ava mai havari kuramba manje nai mamai iri kutaurwa muri kuizwa here ini chavachikumbira ishe kutaura chokwadi pamberi pamwari kudai zvinhu zviri kundibata nandichingokumumbirawo kuti kana pane masvikiro anoona negrasi yandione jekerere ndibude patv nemaoko angu aya ndichitora mwana wake ndichimucheka nyora ndichimupuruzira ndezvishoko ndiri kukumbira nekuti tingaite mutserendende ndikukumbirisa mune mari kumba here munoita noizi muno ngozi muno mutokuchajai chikwere chinobhadharwa muno mamwiti inoiza muteme uyu muno ndibude patv pamunombe ndibude patv ndibude patv ichibhadhara chikwedza tatachikumbirawo panyaya iyi kai naiwe mai vapa vakagezesa mwana futi kechi2 akamupuruzira pakadi wakaudzani ndakaudza murume wangu zveche kare asi kuti ndirimembe kuti idheti ripi ndinokwanisa kurirememba nekuenda kukanzuru ndokwandakarapiwa ndinokwanisa kutoriwana dheti iroro mukandipa mukana kuti waiva muswani nekuti ndakarapiwa imi baba makaudzwa nyaya iri mundo vamaita sei nayo maiudzwa nemukadzi ndakakumbira maadvasi kwabereki kuti areemoni nyaya dzekuitika zviri kungoitika pano handisi kuziva kuti ini ndiri baba here kana mai ndakati mvuva mhosi chiri kuitika mune ukama here namai nekuti izvi hazvisizve ndati imi mawanya iyoyo makaita sei bhosi teda kuzama kutsvaka uyu amene makaitawo kuti tizame kutsvaka umbowo hwenyaya yenyu ndakaudza mubereki ndakatanga kutofamba nemwana achirwara mubereki wacho anogara anogara kudande aiwa kudande kurika pagarisani wova makagara navo mudhuze ndivanani vamakataurirawo nyaya kuti wedu iona izvi kuitika panapa izvi pamusoro ibaba wangu ndakaudza tete vangu ndikaudza bhudhi vangu vakataura kuti vatsanangurirawo vamwe ana sekuradhamu vane maofisi paaidhona vakati vavatsanangurirawo vataura kuti mirai musamhanyire zvinhu zvakawanda mirai izvizvizvi munyarare rapisai mwana makaita se makanyarara chete hatina kumbovananga kuti vakadai so mwana asi mhosva yatakavapa ndeyekutora vana kaviri mwana wangu kaviri vachigezesa zvisina mvumo yangu even kumba chikafu vana vandinavo
anochibudisa nepawindo sabhuku wababa ndiani ndisipo ngorima tiitirewo mseya mwatitirewo kuti sabhuku auye musi 27 dzokai musi 27 wawena sabhuku tione ava ndiana asi pakugara kwenyu kwamuripo ndioneke pagirazi ndichibuda nemasvikiro ndioda kuonekwa nekupoya kwandakaita pampanda ndichimwanyura mpanda ndichipinda nekuti mpanda yakuno kuseri une fenzi kuseri une ndikukumbira ndinobhadhara zvatachikumbirawo vutika zvatachikumbirawo ka msiyamwa chakumbira kuti mapurisa enya amboenda kunogara vana futi onda vananyatsoona kuti zvinhu zvakamira sei tai kuti mapurisa kana kuti mupurisa 1 uri paministry anoenda unoona kuti unoona magariro avakaita acho kuti vagara sei pakanaka saka ngationa ane musi wa 27 danai vamwe ndikuda girasi masvikiro chaiwo chaiwo ndichibuda patv ndichiona